Hello. Makadini. Let's see. I hope this won't be too much. This won't be too much. And I take people. I can't take people. Right, guys. I forgot to do this. Don't worry. I'm wearing pink today. Too bright. Right. So, guys, there are a few issues I want to discuss here. I'm back to my main account. What's on there again? I don't know. We'll remove it later. So, I'm so happy to be back. You know, I was banned. So I'm back wearing pink. There's something on my cap, so you don't need to worry about it. Don't know what it is. So guys, I'm just hoping this will be a short live. Knowing myself, talk too much. I talk too much. So in Zwaika, guys, single parenting, as much as we all want to be the best, single parenting, we also think we are the best. And we know that we are the best. Talk to any single parent and know that I'm the best, especially if the other parent is not helping, or if the other parent is helping but not doing enough. You always feel like dini baba dini mai kana dini mai dini baba. You know that where a single parent and choose that dini mai vake dini baba vake, I'm doing everything. Pane zvinhu zviviri zvitatu zvandada nditaure. One, ndichabata nawe kugara nevana vako. Ndozobata maybe number 2 nawe kuti munorara sei mumba menyu, mugere sei mumba menyu. Zvinhu izvi zvandichataura zvinoita senge zvisiri important, but zvine importance kumberi uko. First of all, point hombe yandoda kunyatsotaura ndeyekuti you will never replace the other parent. Nyango uchida sei, nyango usingade, you will never be baba vemwana. As much as you hate to hear this, you will never. Pane zvinhu zvokuti you will never replace. You can be the best parent, you can do everything, but pane humwe ubaba husingafaka replacer. So forget it. You're trying to change perfect. So, but you're doing your best. I know we are doing our best. Maybe pane nguva depends ukuthi munotambura zvakadii kuti munowana zvakadii, but mukukura kwedu chako chaiko kana mwana ari opposite sex, pane nguva yanofanirwa kunge akurarama make munonzi mugota kana kuti muchichichi. Pane nguva isisiri right as a mother kuchinja mwana ari pamberi pako. Pane nguva isisiri right as a mother kurara nemwana wako we opposite sex. Ndinoita zve opposite sex. Handisi kuti munomabhiza, handisi kuti munodi, ndoda ngokuyeuchidza kukuudza kuti zvine ma-implications, zvine ma-effects kumberi uko. Wakanga wajaidza mwana wako which opposite sex, kurara newe nguva rumurai vana pambed apa. Musarara nevana until vamwe vanorara nevana vasvika 15 years. Yes, don't frown at me. Zvinoitika. Vamwe vanorara even nevana pasame bed kusvika ne 13 years. Vamwe vanotorara nevana kusvika, vamwe vanotopindirwa nevana vachichinja. Vanhukadzi nevanhurume, zivai pekuisa maboundaries. Mwana kana tova 12 ku-UK kuno teenager. Saka kune zvimwe zvinhu zvamunoita overlook saka unofunga tingabvisa mwana. Usually ukataura zvakadero kuna single, saka unofunga ndingamuite iye ari mwana wangu. Renew your mind. Vanona matotanga renew your mind. Listen. Zvine effect. Inini ndinogara nevana wangu musikana, I will never be mai vacho. Mwana wangu paanga ari 12 achitanga kuita kukura, pakaita confusion hurusa, because inini as a dad I don't know much about musikana in 12 years.
So as much as I would have tried kuti ndive a good dad, pakasvika nyaya yekuti maperiods yakungoti period, kuti ndakabeka unongotenga mabhuku ezvemaperiods ekulibrary kuti kupa mwana kuti averenga, whether ari kuverenga or haasi kuverenga wazviziva. Kusukwa kana kuklinwa kunoitwa mumba, kugadzirwa kunoitwa bedroom, kunotoda ari mai vazvitaura. Murongedzero wemapenti echikadzi nenhamba yemapenti echikadzi, nyangwe ndandingamutengera 15 20 30 kuti anowachwa sei, munoziva nzara dzenyu vanhukadzi dzakadai, vamwe mune nzara dzakadai, zvonorusha kuti savana zvipusika sei. So those things I will never be a mom kumwana wangu. Zvinoda anoziva kuti nzara kana dzakagadzigwa so, unowacha penti so, unosuka maplate so, handingazvigoni izvozvo. So as much as I want to be a good dad and really, pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kungoziva kuti no. Uri mai vemba. Yes, uri mai kufinance unogona kuita zvese, kuchikafu zvese unogona kuita. But kune zvimwe zvinhu zvaunofanira kungoziva kuti you can't replace the other person. Even ari idiot akadididi. Nemwe vanhukadzi, kumukomana mwana wechikomana kana tosvika 12 yatova time yeku vana vavantonida kutodzidza miviri yavo. Zvino kana uchirara nacho chine 12 years, uchirara nacho pane chinongomuka yakamira. So chikamuka yakamira, handisi kuti chakubata chadii, but chine confusion, inomiswa neweight, zvazvamuti kumiswa neweight. Mwana umucheche, mwana ane 12 years anenge achinida room yake kana kuti inowanikwa. Remember guys, handisi kuti kune vamwe vanoshaya marooms, but anonidza privacy yake yokuti achitera kuchachamira chiri kuita ikwecho haakwanisi kuzviita muchiraramese namama. Uri kunzwa? Wozoona dzimwe nguva wazoroora mukadzi. Kune vakadzi vakuru vatova ma 38 40 vanoti kana kaona murume wavo wakashama mde, vambozvona kunyara murume wake, upbringing, havatombozive body yavo. Murume chacho akavabata pamwe pano, they don't know how to react to that. So inzwai kaimimi, wakanga uri single mother, it's advisable kuti utsvake a role model wechirume. Ndikufunga kwangu handisi kana a role, hafani kunge ari munhu waunorara naye, a role model wechirume waunotrasta, anoita regular contact nemwana wako, even asingazorari kumba, anenge achingoita nyaya dzechirume nemwana wako, vanoita nyaya dzokutaura nemwana wako, kana kuti uncle hatimboendai kuground rebhora kana uine. Let me tell you something, mwana wako uyu waunai mukomana uyu kana wari mukadzi, nyangwe uri single mother, anogona sei? Shamwari, kune izwi ranoteerera. At 12 no mom, I'm not doing it mom. Unowanzwa nachidero nditi? Yeah. Pane voice ravasingadero. Baba akati, what did you say? Unochichidzikama. Nazo zvinotisai nini pamwana wangu, kana akaenda kwamai vake imwe misikanzwa yanoita so vaka panotonida phone call tobudza date vako unonza chakubhevha. Not because ndorova or what, but kune zvimwe zvinhu zvaunongoziva kuti iwe some single mother ka, rimwe voice rako rino nyangwe uchirova zvokurakasha zvezviya uri single mother, pane chimwe chitsotsi chinoitwa nevana, so chimwe chitsotsi chinoitwa nevana vechikomana chinongoandastandwa nevarume. Remember ka journey tinenge takaifamba, inini ndogona kuti mwana wangu hausati kumbona vabereki vanoti mwana wangu hanzwe. Vabereki vese munofunga kuti vanonyanya vanonzwisisa, because pamakatarisa kuka muri kutarisa neengo yenyu, muchijaja nevocabulary yenyu yechitsotsi, muchija, but mwana yeye dzimwe nguva misikanzwa yanenge achiita kunze kuti anopisa chero chikoro, kupisa town yese, ugomurambira. That's why uchinzi akazvara sekera muchitende. Tsume yaira kuti kana wakazvara akasekera muchitende, hakuna tisati tomboenda kuvana, hakuna munhu anoziva misikanzwa yemuraini menyu senge marain neighbors. Saka kuchechi kwenyu ukati vana vemuchechi medu vanobhehava, no, bvunza vekune dzimwe chechi kwavanosangana nevana vako. You will be surprised vana vari kufunga kuti vanobhehava ndo vari kutoita nhumbu dzakazara kunze uku dzikutokonzerwa nevari mumba mako, vari kuti wakavharira ivavo. So navaenda kutaura ndekuti you are good as parents, you're raising your kids and you're amazing, you're doing a great job, but
don't overlook this thing. You will never replace the other gender. So kana wanga uri baba iwo kunana baba it's even worse. Kurara pa same bed. Unoka mwana wangu inakauya ku UK ndandakamusiya Zimbabwe karakadeki kamkomana first born yangu. Pandakanompika ku airport Gatwick takanorara ku hotel somewhere in Chelsea. Takabuka hotel. That was the first ever time ndakaona mwana wangu since 1997. Saka unoziva I didn't know even kumuhaga chako yes ndakangomuhaga chisvika but I was looking at him ndozvakaita akafanana nekunjini zvakawanda uchikutaza uchingoona bhesa kakwakurisei kumushasa kwakurisei kuno ku UK kwauya wakutozogara kuno permanent uchita nyaya dzose dziri confused because mwana wato 10 years usinambomona pakurara manje because queen room but bed wangu ari one queen bed angakarara uko so I tried to explain to him no zachimpana warara nadhedhi pambedha but I didn't know how to mwana hararwe naye kusvika akura same room. Don't make that mistake. Mwana anzi tsinzina ndichinje tsinzina ndambopfeka mwana atofanirwa kunge arimo mama muchichinja anoziva zamune mudoraka no it's inappropriate. Nditokuudza it's inappropriate. Munozoona vana vava confused pasexuality yavo vachidini hachanyatso kunzwisisa ende vamwe vana vazhinji mukatarisa vanopedzisira vakudata vanhu vakafanana nemwe. So you find that your daughter is likely to date munhu akada kufanana nadaddy. Some of these things ndimi munozvikonzera because hamuna kupa exploration yemwana makabonda nemwana achiri mucheche maivata same room naye everything in her world zvinongori daddy look alike daddy look alike my ona mwana wako vazhinji vendikakubvunzai right now ndikati would you love it kuti mwana wako aroorwe nemunhu akaita sewe kana uri baba deep down I'm not sure uchiconsider musikanzo yavo wakaita vashoma kuti makamira ipa muti ndorati mwana wangu aroore mukadzi akaita seni vakadzi obviously muri bias vanofunga kuti muri the best in the world so mwana wangu akaroora mukadzi akaita seni anenge aona mukadzi but no uchiti mwana wangu handidi kuti aroore aite mother in law akaita samother in law vangu. You see that's so iyoyo point ndapedza nayo. Vana ngavaromubwe usarara pa same bed nemwana ava inini I would say ava over 8 years old. By the time anotena 8 mwana anofanirwa kunge atotanga kuve neyake privacy achidzidza kuapproacha kugadzira karoom kake kanga akadiki mukadivide necurtain section yake afile kuti ane kanzvimbo kake. Iadvice andikuda ngokuudza single parent but kana ari mwana wechikomana anofanirwa kunge aine a role model in his life kungava pastor vekuchechi kana usina murume, which is why sometimes tichitaura kuti it's wise kuti ukanga wabuda mudivorce zvako utokurumidza kuroorwa pave ne a role model. Vana vechikomana discussion yavanoita namama haifi yakafanana nediscussion yavanoita nababa ende vana baba vedu vanga vasina discussion nevana. That's why uchiona kuti tinoema unozvara mwana anoema so mwana anorerwa namai anoema anofunga kuti zvinhu zvese zvinorivhozwa nekuchema akarangwa nemusikana anochema so mai ndarangwa vari kuvakomana vadori vatoma 30s zvinenge zvichikonzerwa neupbringing. Dzimwe nyaya dzaunouya uchiripota una baba so wakarogwa nene didi ndarova munhu akabuda ropa mai vako nandi mai we konai mwana wangu wandite kana vachitaura ne abuda ropa nepai pamino okay anga aitei calmness yangu necalmness yamama zvotosiyana saka anga akuitei anga andiita zveresezem okay saka maticha atichi andikona but akauya achiripota kuti mama ndarova munhu akabuda ropa mai muno panic inoitwa namama nepanic inoitwa mwana wemuchikomana anorerwa namama unomuona usoftness ane kamwe kausoftness ane kamwe handisi kuti zvakashata but hanzi it's good to start early even at 3 years. Kuno ku-UK vanhu vanototanga early as 3 years. Ngadzidze mumba ngamudzidze kunokwa mamenas mazhinji aunozoona vanhu vese vasingapimiri paqueue vanopindira paqueue vanodididi zvese zvezvo zvinotanga early age. Vana vangu ndakavadzidzisa kuti vakabuda muno even vachinzwa ndichitaura they knock sometimes vanonoka mumuroom make anonoka kuti and that is fine, it's fine.
Sometimes vanonoka vachibuda muno musitting room takagara unoona munhu achinoka it's fine because kunoka chinhu chakanaka. Vazhinji venyu papa mugere papa makatopindirwa 4 or 5 times nemwana muchiita lula. It's not healthy. It's not healthy. It's not healthy. Imagine mai vako right now pavari papo. Wova imagine wakambovawanikidza 1980 panguva rikacha vakashama vane murume vanomwa murume or mana babako. It never happened. But if it ever happened to you, it's traumatic. Azvibude mumusoro. Kuona mai kune vanhu vaigeza nesu tine 3 years. Vechikadzi. I still remember vividly vana anti vangu tichigeza kurwizi. There's a mwana mudiki chienda anogara pamoto apa vaivesa chimoto. Wodzisa mvura, woisa mukabhaketi kurwizi, wotigeza tozogwa mafuta, tonodziya moto takavamirira vachigeza. Wogeza, mugezero wavo wese ndotouziya zvematangiro avaita, nezvavaita, vakakwesha manga, vakadidi, nekugeza, zvese ndezvechirungu. It will never live. Kana ndichivaona sometimes vanhu vatete vangu, ndikavaona even papicture, ndo zvinotanga uya musoro. But they didn't know, mwana mudiki uya. And I think I was 2 or 3. But I still remember vividly how vananti vangu vaigeza vachitumba vachidididi vasikana vakanounganidzwa vasikana zvinhu zvatakakura chingoona zvezve. Hanzi that's true. Takakura tichitoziya kuti haupindi usina kunzi come in. Yes, vana veko zvino kuti chotopinda. Vamwe venyu mune zvemavibrator mune chichi unowanikidzwa nemwana wakanotonyera chivibrator inde you think it's normal. Sorry, you disturbed me. Go back. Vamwe venyu memuchita mavideo call nezvikumena zvenyu zvinenge zviri long distance relationship. Was a single parenting ne long distance zvakadai. Single parents mazhinji vanonzoita long distance relationship because haidisturb vana, haidisturb program yevana, haunzwaswerepi. And the long distance nemanudzo zvakadai. Long distance nemavideo call zvakadai. So you are very very likely to one day urere nemwana kuti avata uyu. Okay, ndiratidza zvinhu zvangu. I was master of pretender kuvata. I was at 2-3 years old. I was master of pretender kuvata. And ndanyatsoziva kuti nyaya dzoda kutaurwa dzinonakidza ndovata nhema. Vana mama achitaura nana maid ndaiteerera. Vana bamunini vachiti takavata. And I was very good at pretending kurudza ngono. Waiti ukanzwa mutsamirei zvakanaka, muisepa mutsamirei zvakanaka wavata. Light rakadzimwa murime ndakasvindwa kudai kuburitsa maziso kudai. Ndichiwa zvese. And those things zvandakanzwa ndine 3-4 years 5 they're still here, traumatizing as it was. Ndakanzwa mastori akawanda. They were discussing kuluzwa kwevirginity, chichichi, mavara akaita samwatiri kunyarana vana chichi kutunda kudi ndaimanzwa iri ikoko. People thinking I'm sleeping. Vana chunga ndakarara. Don't ever think kuti uri smarter than vana vako. Do not. Iyo ndo supposition iri very very. Mwana mudiki musafa makambofungira izvozvo. Let me tell you this. Musafa makambofungira kuti muri smarter than vana. Vana vari way ahead. Izvo ndi handiri mwana anogona channel yokuti vana vakutoziya how to go to those channels. Vanonyora kuti they are 18 vane 17. Vakatovisitira mama channels. Vanotoziva zvakawanda stere kudarika zvamunofungira. So there regai ndikutsiurei futi single parents. You are not smart and your kids vari kupretenda zvanga vasingazivi zvinhu zvakawanda. They know a lot. Even syllabus yekuchikoro, most of you hamunamboenda kuchikoro mukambonovhunza syllabus. You are allowed kunovhunza syllabus yechikoro. Don't be wrong syllabus yezvesex. What are you teaching mwana wangu nezvesex? You can. You'll be so shocked. Vana then vazhinji venyu hamuna bond yakadero. Mwana akataura zvinenge zvatinyadzisire munomutuka. If you think I'm lying, check out mwana wako anoziva maswear words mangani at 10. Akuziva maswear words ese vana maswear words aya takakura singagona. Ora zvibvunze kuti vana uyu mavara anonyadzisira takamadzidza rini. But aenda kusunday school takadai waindiona kuchechi ndichiri mwana mudiki so. Waindiona kuchechi ndiri mwana mudiki kufunga kuti ndazva ndoziva. Taimavona akanyorwa murudzi. Kune vamwe vana nhubu vaitomba machoko kuchikoro. Vachinda vachinyora pamatombo, unyora padombo zivara rinonyadzisira, unonyora rimwe dombo zivara taitoziva kuti padombo rokuti pakanyogwa kuti zvokuti, padombo rokuti pakanyogwa zvokuti, mumind dzecho zvinorevei. Zvatasingaziite kuti zvorevei. Vamwe vanhu vana nhubu votaura zvinoreva really? Asi tasvika kumba toita holier than thou. It's so easy. We grew up doing that. Hapana chachinja.
The kids are doing it now. The only things that vainyora pamatombo paya vakunyora painternet now. Kune mawebsite asiri sensitive kuvana kuti vanoclicka nefoni yavo yavo andito nevana iphone wakaita set handiti pane mawebsite anoita bypass that they read, they see. Kune vamwe vana vanobvumidzwa smoking. Right now vana vako vari kuti vari hole vanoti vanotamba vakatombotry smoking. You don't know that. So what I'm trying to say ndezvokuti mwana wechikomana ngave nekarole model parent kana muine kambwa ngatsvakai even mumwe murume anotora mwana iye nekambwa yake for walking, dog walking, achingodzidza kuti kana imbwa yaita tsvina unoorera sote imbwa inenge kungoita nyaya vakazara vana uncle vamusingarari navo someone kuti even kuchechi kuya unogona kuti mwana wako uchimutrasta kana vane vana veage iyoyo asinganorariko wongoenda kungonotamba nevana veage iyo ambonzwa jinyu rinoitwa nababa veikoko pamwana mukomana. Guys makuite I don't want you have to stop that. Andiri kunzwa voice rababa richitsiura mwana wako iwe uri single parent, yes, but aenda kumwana ane vana ana baba vabereki vese vari two or one opposite sex vanonyatsotaura nevana vako vachitaura nemwana wako nemwana wavo but mwana wako akateerera. That will help him ava a parent akuziva kutsiurawo vana the fatherly way. Kuna vamwe vana wokuti unomuona kuti mwana wake ari kutsiura mwana the lady way. There's nothing wrong with that, but unyazoona kuti mwana uyu akaroora ne24 years but kukura kwake aita asina a father figure. Pane zvimwe mamwe mahints andiri kuona like vana mai muri very protective. Unogona kungoona sangana namama vanokurambidza kunoona musikana. It doesn't work. Mwana wechikomana ukamurambidza unoona musikana patime yaunomupa iyoyo yokuenda kushop ingotarisa zvawaita iwe uchikura. Wainoona boyfriend yako iwe 2 seconds dzekunotenga lacto yawatotaura iwe wati lacto yapera izvaona mukomana wako achindeyako waiita 2 seconds idzodzo waitora kunotenga lacto waiona mukomana wako mukadodhiska mukaplana pekuzosangana futi the next day. So kana taizvigona kusina masocial media, what moiko zvinokwana nesocial media? Tainotaimira isusu vasikana vasingazive tiri kuuya kungonotaimira musikana usina mbomuudza zvokungoita hit and hope kuti ajazvopa ariko tongoenda uende ndezvishowo uchituka uri pakabridge uona musikana wako ari kunoteura makoko panze suddenly uona musikana akutobuda kuenda mashops. Zvese zvaiplanwa panguva iyoyo zvoti vabereki vaive vasingazivi kuti kumashops kokuya tatoperekedzana kusvika pakona totoziva pekudzokera. Kana nemabrothers taitotanga tastadha kuti mabrothers acho aendepi vabuda vakadai saka kana vabuda vakadai tototaimira kuti hativaonekwi. So ivavo vana vaigona kudero pasina social media, what more iko zvino pane social media. So what I'm trying to say ndezvokuti panhau iyoyo please, number 1 vana ngavadzidze kurara vega. Yes, you love your child, unoda kumukadhila. Vamwe venyu you get to a point where you think mwana wako ato-replace murume wako. Not in a way yandiri kutaura way yekuti ndaona izvo ndozvirara zvangu nemwana wangu ndinda vamwe vacho kuti yes murume wangu mwana wangu. No, that talk is bad. That talk is bad. Majokes amunotaura kuti handiyati vababa vemushabano ndiyati vamurume wangu iyeyu. Haasi majokes ari right iwayo, munoconfuse mwana. Vana Freud vakaita psychology, Freud vaitotaura at the age of 4 mwana anenge achitori nedzimwe pfungwa dzokutoti anotonzwa kuda kudoreplace dead. And at some time, even though it was controversial, Freud aitotaura at some point mwana ari kuma4 years anenge achitonzwa kutoda kukompita nadead. Yes, kutoda mai vake in that way, kutoda mai the dead way. Yes, Freud akanyora mabooks nemabooks about it. Even though zviri questionable zvididididi, but no one has ever disputed that. So iyayo macycle iwayo kuti akataura mukanoclicka zvaFreud, matheories aFreud you can learn zvinenge zvine kachokwadi mukati, because unomuconfuse mwana at that age anokura neimwe bond iri beyond. Ndo vaya vana vanozonzi chiroora kamwanangu, mwana haroori, not because anoda mai vake but because ari kutsvaga macharacteristics amai vake ari non-existent. Because macharacteristics amai vake aya macharacteristics munawo because hamuna murume mumba. Saka inongoda unomatsvaga kuvanhu manje ndoda munhu akaita samai vangu. Unofa uri sindori tsvimbo rume uchingotsvaga munhu akaita samai vako, hawanikwe.
because unomwana akadero, but as soon as wangomuroora anotochinja character. Mukadzi unomwana nemacharacter yake, but listen, kana munhu achiroora so muchiroorana pane machanges anotoitika. Unondiwana ndine mahabits angu, I need to compromise or adjust to your, otherwise maneeds edu nangu zvopesana. So kujaja munhu kuti uwane munhu wokuti iwe ndinganowana munhu akafanana mai vangu. Mwana wako ari kukura achiti ndoda kuroora munhu akaita samai vangu. She's so caring, she looks after the kids, she looks after me, ndiye anonditengera zvokuti, but haasi kuziva kuti the reason why mai is behaving like this is because havana chimwe chokucompromise with, havana partner. So it's an advantage sometimes kuti mwana akure ana mai nababa azive kuti oh, saka kana mai vasingadi kuona TV bhora, baba vachida kuona bhora, pano mumwe munhu anozoti okay, chionai bhora ripera asi nemazondionesa chirekodha. All those negotiations hazvidzikami, hazvisi. Ndovanoona mwana uchiti ukamurambidza something anochema. Usatombona vana vanoti even ari grade 7 womurambidza kuti hausi kuenda kutaura ozvirovera pasi. Pamba pana baba namai dzimwe nguva vana havadero. Do you know why? Vanenge vachiziva kuti mai vakatombokumbira something bigger than that, kuti ndodaenda kuuyu baba vakaramba, kana kuti baba vaida kutomboenda kubhawa vakanzi hauende. Because mwana anokura ana mai one parent, zvese zvinhu zvaanowanzokumbira zvinoitwa. Nezvimwe zvaunoziva kuti dei tatine murume panapa zvazingaiti, anobvumidzwa. Mwana wangu akauya kuno kumukomana, ndokumubvumidza kudzoka kumba chero na 8 because ndini baba. But kwamai vake dzimwe nguva anoti 5 ichichaya ndoda kuonawa panapa. Yatori confusion iyoyo. Single parenting ndo zvakaita. So mitemo haizofanani. Kuno umwe parent inenge ari more strict than the other. Iye zvino ari strict pakudzoka kumba, but mumba haacheki phone. Vamwe venyu muri good parents, but hamutombozivi kuti mwana wenyu, hamutombobati phone yemwana wenyu kuti ari kuchata nani. Mwana wenyu ari kuchata nevamwe vanhu vari pretenda kuti vakadzi vari varume, vamapidho chaivo chaivo, musingambozvizivi. Ari kutamba neshamwari dzake. Mwana wenyu anouya nekeshi imwe yamusingaziti yabvepi, hamutombobvunzi kuti where did you get the money? Because as a single parent, you know, as long as my son is happy. Whereas kana mamuri two dzimwe nguva imwe mitemo inoiswa nababa inoita senge iyo unobatira but iri kutomudeveloper to be who he is gonna be in future. So ndo zvandachida kutaura izvozvo. Hachazi chimwe chandada kutaura ndechekuti kudii. So panhau yekurara iyi, please, as single parents, angava vasikana, munoziva kuti inini ndarozosvika pakutinzwisisa kuti there was a time, every time my daughter aive achida hug to go to bed, hug to go to bed, hug to go to bed. Ndatozosvika pakuzviita slow down. Not because it's wrong, but it's just it gets to a point where it has to, I don't know. But you'll find with pain garira mai vake hagi mai vake achinorara because she's daddy's girl. That is allowed. Mwana ane preference. Vasikana vanonzo, if you're a good dad, masikana vanonzo daddy's girl until the age of 16, 17, 18. What won't you see some feelings? Saka did vaibatira mama. That's why you're not a single parent. Une mwana msikana between the age of 9, 10, kana angosvika ku 16, mom, you need to find a boyfriend. Even if akomana chacho unozi, mom, you need to find a boyfriend. Mom, you need to start dating. Honestly, join this dating site. There's this dating site, mom. Do you know why? There is a lot taking place there. Vana vakuona uyu mukadzi uyu kana asina murume wake akutotora chikundla chemunhu akuda kutofunga kuti ini ndamurume wake. No. This woman uyu ndimai vangu zvavo, but kumwe kwavachakwanisi kusupply zvandiri kuda. Mama, hausati wamboudzwa kana uri single parent, wait for it, it's coming. Uchanzwa vachikudza, I think you need to find a partner. Hakusi kuti vari kuda kuti uende kana kuti vari kurealize space yavaifunga kuti vari kuoccupy haisiriyo. Vane yavo vo space yavari kuda. And the more uchigara uri single, usina wako unoda, ungango likely kuva stopa futi kuti vaone munhu wavanoda. Vamwe vana vari kutotya kunoroorwa nokuti vanotya kusiya uri lonely. Kutoramba marriage, a good marriage proposal. Vamwe vana, no mama wangu. Vamwe vana vanoti kana uchida kuti undiroore, then vaugare. Vanoda kuto ndavachiona kuti dzimwe nguva vana chacho vanotopesera togara newe. Pane kamwe kakureplace kamakakanganisa ipapo zvoti mwana anofunga kuti atova replacement yababa. It doesn't work like that. Hachaziti imwe point ndada kutaura ndechi. Ndozvega zvandada ndingodiscuss. Please, musarara nevana. Try by all means.
Point number 2, vana opposite sex vasarara same room if possible. Kana vachirara same room, never cross the boundary yokuti varare pasame bed. Hatisi kuti vachaita anything, but it's the, even tichiri macavemen chacho vemumapako, vana vaigara mumapako, baba namai vane kwavo kwavaivata, vana vakavata uko, ende vana different sex vaitorara somewhere else. Vasingavati vangoita murwi pamwe chete. That was good parenting. Ndokusati tine vamwane mazamu vamwasina. And you'll find kuti kana une mwana ane 12 years nemwana ane 10 years, dzimwe nguva mwana ane 10 years akaona sisi wake vachibleeda anouya achitoseka kuudza vanhu kuchikoro. I remember when we were in primary school, zvakaitika izvozvo. Umwe mupana wataigara naye aigara pane akauya achitaura kuti handichadle zvasadza rabekwa nasesenenge, handichadle sesenenge vabuda blood. Kwatiri zvasinga make sense. Pandakazozvidza, oh god, sisi vakakaruka vaenda kupi maperiods ekumusha kaingoka rwangouya, hapana munhu anombodzidzisa vana kuti garai makada. Ivo vana pachavo kana vakuma 10 11 12 vakutofanirwa kudzidzisiwa kuti gara une mapedzi mukapesi kako kundozvizivirepi. Indiri murume, unozvizivirepi uri murume? I'm a good parent. Mwana wavanhu anoita accident kuchikoro, do you know that can traumatize her forever? Ndiye musikana wekuenda maperiods pachikoro, that small issue yaunofunga kuti small issue kuti akaenda period sketi katsveka buda ropa inogona kumuluzisa. Vamwe vanhu vakaluza iyewo pauri papo, pamwe wakaluziswa confidence nechinhu chidiki kadisaster kakaitika kuchikoro, twakanga wakagara nobva ropa rasara riri pachair pawanga ugere, ende zvakakuluzisa confidence. For now uri chimai chisina confidence in your 40s because of that trauma yawakaitizviita iyo. So kana wakambinga waita accident yakadero, unobva udza mwanangu kana wane 12 years mazamu akumera kudai, wakutofanirwa. It was very tough for me. Kwakutotsvaka mukadzi aitotaura nemwana wangu here, kuti taura nemwana wangu achimudzidzisa, mukadzi umwe wekuchechi wechikuru. So that's what you need to do. Mwana wako kana akutena 10 11 12 mukomana, uri mai wambozivi kuti mwana anofuma akazvizadza. Unoziva mwana anozvizadza kana achikuita chijaya, chinofuma chakanyorova chakazvidzadza kunoko, hope dzacho dzichinakidza. Iwo bva kuti oh spiritual husband, nokuti gospel munoiwanza. Spiritual husband ndokutokura kwevanhu, mwana wese wechikomana anopfuura neipapo, anonzi mawet dreams, anoita mawet dreams. Iwo unoazivirepo uri mukadzi? Anotoda kutsanangurwa nomunhu anoaziya. Oh mwanangu, kunde zvinonzi mawet dreams, it's normal. Akava achi mama ndabuda zvinhu zvichena zvakazara padumbu pangu, ndandikavati ndikabuda zvinhu dasi yake. Iwe samai woti kudi ende anogeza mani, iwe usandiradza zvinhu zvakadero. You haven't explained kumwana, you haven't explained. Next time panozviita zvipukuta zviviga magumbezi akachingosviba, hauna kumutsanangura kuti what's happening. Chimwana icho chipedza ipapo ndo panotanga kuda vakadzi manje, chotanga kuva nemafeeling, ndio sign kuti mafeelings atotanga. But vana, let me tell you, vana vechikomana, as much as they develop slow per brain, but physically at the age of 8 vakutoziva half of what's needed kuti vanhomborise. I'm not joking. At the age of 8 vana vevakomana vakutoziva kuti chinhu chavo chofanirwa kupinda somewhere. Havasiziva apa kuchipinza, but vakutoziva. That's why chona dzimwe nguva mwana ane 7 years unoona chinhu chake chapinda mugaba, ndachekwa ndigone kuti azviruma, wazviruma nepinjisi, kuitisi azviruma, apinza chinhu, anopinza chinhu pachisinga chichachitika woti accident. No, mwana kana atosvika paeji yako atova nemaexperiment, chinhu chake chinoda kungopinda sama, haasati aziva kuti chopinda papi, but body yake inoti ngachipinde, anenge achingopima chongopimiwa nepamatiche chingopinzwa, because chinhu chongoziva kuti nature iri kumudza chichapinda somewhere. So kana ana baba manje sama anomutsanangura inzwa yavafana, musangojaidza chinhu chanyongopinda pesa munorumwa nemajuru. Oh rumwa mune majuru, mwena hamupinzwe zvinhu izvi, munorumwa nemajuru. As they grow chivatsanangurira wangu mwana ndomudza, ndiri single mother, ndomudza kuti apfeke makondo. Iro kondomu rachona kupfeka kwacho, mwana uri single mother anomudzidzisa sei ropfekwa sei. You can tell verenga my instructions. Ndopano mwana achidaro achibata achirikanda kure, achita zvinhu zviri careless at 13 atova nemwana. Because even whether vadzidzisa kana kuti vanodzidzisa, they will do it.
kumombe kondo kwamaionerera kune vana vairara nembudzi kumombe tiri vana vadiki vaibata mbudzi isu titisevi kuchechi tangu kuchikuyo tichiona chidzingirira mbudzi kuti kuchii chari kuita ichi vamwe vanaita kumahombwe isiita mahombwe taitichemera kuti ambwa ndoda kuvukura ndo vamwe vachitobaya vana vevanu kuti ari kuita zvemashuwa uyu tisingambozivi kuti chii chiri kuitika mahombwe taita tireti 6 5 6 or 7 but kune vana vaita zvemashuwa you remember them nekuti wakatomboitiwa vamwe venyu makatoitiwa muri 5 years old chako chako nevana vanga vakakura vakangwarisa vari nhubu vanga vari 6 years old waitonzwa tipa chinhu changu chiri kubayiwa panapo ropa rabuda vamwe vaitobayiwa I remember tichikura vamwe vakabayiwa vachitoti ndabayiwa nechitanda vachinyeba abayiwa nemwana wokwanhingi ropa rikatobuda so iwowo uri kufunga kuti world yachinja vachiriko vana vari notice izvozvo so you need to learn how to raise your kids but nyaya hombe yandada kuti ndekuti musarara musame room nemwana well kana pamba pachinetsa same room you could but not pasame bed iwo waive nemurume ukakangamwa ukagereba mwana handisi uri uchambata zviri izvo but it's in okay I know kuti vanhukadzi moda kuzvidefenda sere handi iwo une mwana ne 12 years uri mukadzi mukomana handiti uri kuti it's okay kurara nemwana wako handiti chimboimagina wako mwana ne 12 years musikana achinzi arura na baba vake ex wako akaenda is it sounding okay? Most of you vanhukadzi you think vanhurume havana that vanhurume ndo vega vanogona kuita abuse. That's what you think I did. You are wrong. That's wrong. For some reason vanhukadzi vanenge vari single you find it okay kurara nemwana ari opposite sex but mukazviimagina that same thing chichiitwa nababa vake munodana police. Mwana wangu ari kuti akaenda kumba unorara pasame bed nababa unonzi that is inappropriate, very very inappropriate. Mwana ngaave neroom yake kana ari opposite sex. Mwana ngaave neprivacy yake kana ari opposite sex. That's why if you're doing single parenting, government inotokubvunza kuti mune 2-roomed house here kana vana chikuvisitira weekends, vana vanozospenda weekend kwababa, vana vachizospenda weekend kwamai, munochitopiwa kutopiwa zvimitemo kuti vanofanirwa kunge vane maroom avo. Vana kana vati vane 13 years vanofanirwa kuita separate bedrooms kana vari opposite sex. Ndozvega zvandada kuti ngotaura nhasi. Kana muine imwe topic tobatana kumberi uko. Thank you so much guys. Live here ndadzoka. This is the first live yandaita since 90 days ago. No, second well since 90 days ago. Vari kuna Handy Leon Fitzoman in the other account. Please mozo yapano ndadzoka taka unblock. Thank you so much guys. Have a good weekend. I love you.